Ndonzi Kosiria Kapiya. Muchigara kupi amai? Ndogara kuEtkiriri. Ndodzipwa muviri wangu ndichifambwa nezvinhu mumuviri mangu zvichindidzipa dzipa. Zvakatanga zvichifamba nemuviri, zvichifamba nemuviri zvakatanga 2010 zvabuda padumbu kudai so. Zvekudzipwa zvakazotanga muna December zvichizofambawo nemuviri muviri kudai so. Muviri wangu uchisara wakaita black nekudzipwa. Dambudziko rekudzipa pakatanga kuuya huku bva yakandira pabasa pandinotengesera. Huku yapedza kukandira pabasa pandinotengesera, mazai aiva zvatakuwa sevha zvaenda kunoraswa uko. Pazvabva izvozvo pamba pandogara angabva yauya pahwindo, bva yamhora pahwindo. Yamhora pahwindo bva yatuzura tuzura bva yaenda. Ndopakachitanga dambudziko rekudzipwa. Rachitanga dambudziko rekudzipwa riri. Chaifamba nemiri. Chaitonge chinhu chiri kufamba nemuviri. Chaifamba nemiri. Ehe. Chosvika chogara panapa chombovhara miri moyo. Chotoita zvekuti ndogona kufizwa miri wese uyu. Ndozvachaiita. Taifambidzana nemurume uyu tichiri magirlfriend tese mukadzi wake chaiye ariko. But tichifambidzana kudaro so mugirlfriend mumoyo akabva andidini kundigadzira. Andigadzira kudaro akazouya ega zvikanzi ndini ndakakugadzira ndakakusunga ndino zvinhu zvino ndakatoisa zvimwe zvinhu zvekuti ndaida kuti utofe ndinoda kuti utofe just because ndakaisa zvimwe zvinhu zvinofamba mumuviri mako nekuvharwa mweya mumuviri mako iwewe nekupabasa pako ndakabata kuti usawane mari ubroke zveshuwa pabasa ndakatobroka pakatovharika munzi ndinombouya pahwindo pako apa ndichisvika pahwindo pako apa ndichidzokera ipapo ende zveshuwa pahwindo patotombomuka pane matishu akadai so roro yematishu inenge ine mishonga mukati kouya akataura ega akati inini ndini ndiri kukupa kuti uhware kudai so nekuda kwekuti inini ndakakugadzira saka ndakasunga pfundo handisi kukwanisa kuti ndisunungure pari zvino izvi handisati ndakusunungura pfundo iro ndomatauriro aakaita kuti handisati ndakusunungura pfundo iro akapedza akati ndiri kutobva kutorwisana nemurume wacho ndamuona achibva kubasa ndakatora bhegi rake ndikatora chipfeko chake chipendi rake ndinoda kuti ndinorigadzira nemushonga futi achatambura futi murume yese matamburiro uri kuita basa rake richatambudza achashaya mari ndomatauriro akaita akasvika pakumwa akasvika kunoka door window nedoor apedza kunoka window nedoor bamunini wemunext vabuda vachiti vavhure door vaifungidza kuti ndini vamwaiwa majecha bamunini kufesi kudai wapedza kumwaiwa bamunini majecha ayaya bamunini vakunoka padhoo pangu ini ndikati aiwa regai ndivhure ndiri kuvhura ndichinovhura kudai vandimwaya majecha vandimwaya majecha vandimwaya majecha apedza kumwaya majecha vaapinda mumba ndopakatanga kubvunza nyaya yake kuti uchiri kudanana here nechii nemunhu uyu ndikati aiwa nemunhu uyu ndakadii ndakasiyana ndopaakatanga kutaura kutaura nyaya dzake dzese kuti inini ndini ndakakubhurokesa kubasa kwako ndini ndakakugadzira kuti iwe uhware ende uchapera mari ende zveshuwa ndapera mari ndasvika pakutengesa midziyo yemumba chai matv ese ndatengesa nekuda kwekuzvirapisa nekuda kwekuti ndizvirapise pabasa hapasisina mari saka handisitomborina kana mari yekuti nditangidze kana kuti ndiite start kana kuti ndidini handisisina nekuda kwake mukadzi iye ari kutotaura kuti hausati wati ndakasunga pfundo kana muri kutama muno muHatcliffe uchamutama that's because ndakatosunga pfundo rangu ende ndichatokunetsana newe kusvika nguva kana kutokubaisa nemapanga chako ndichakubaisa neye mukadzi iye a ndangodzidza hangu zvakawanda just because murume uyu pandakamuudza kuti nini ndiri kuhwara soso asi zviri kukonzereswa nethrough iwe vanhu wako nemudzimai wako kumba kwako uko pane zviri kuitika mumiri mani mangu nokuti tese tiri magirlfriend but girlfriend rimwe rakandidii rakavhara ndigadzira asi murume akati inini hakuna zvinhu zvakadaro haufa wakagadziwa saka ndinongopa hangu kudzidza chidzidzo chiripo chekuti haa zvekudanana nevanhu vanenge vane vanhu vavo kana vane madzimai avo unongofanira kungosiyana nazvo urarama mune zvakanaka.